A stranger friend, a stranger passed by, not a friend indeed. Unonzaniyo? Edwin Magwa. Edwin Magwa. Unogaro? Number 3 Sunday Street, Bari National. Kwa Maroa. Yeah. Sandara anonzani uyu. Unozwana ni Peter Malembe. Peter Malembe. Yeah. Peter Malembe rewe. Anobayimbwa Dogfather. Nomziri wandongomitawo. All right. Say ati kudhumuka. Ati nikudhumuka because ankerurira kuti aitamba Tefas parodhi paZBC kusvika uko. Maizi achijambira motikari dzemashefu. Ndamati Peter Malembe kuna mhosva iyi. Ndakamboibhurera nemufana ndakuonawo naye ndikaudzwa nemadhara kuti mufana vanhu vari kuba motikari dzemashefu mayangu akatumira $100 ipfurumbwe here dziva kunditisa Malembe kana kuti hadzisi pfurumbwe semutoriro wamukutora kuti mutoriro uziva kuti mutoriro vari kukesa mutoriro wei munhu wemadison chaiche achimieche mutoriro akatondidhirowa pale mhosva acho yakutori ari kuita ndakaibhurera futi ndikati saka ndiwo acho akuita mhosva iyo but nasi kuti ndedenja naye hameno pamwe kuitiswa kana kakusi kuitiswa but neti mustaira yese bigas mention yangu ndekutenda kunobvunzana kuti mwana hanzvadzi yangu ari kupi mwana hanzvadzi yako apenda kwabhara serengira ndangopfuurira nekrari chii chakaitika mizuro kuti izvozvo dzaswanika ndozvikati ndibude panze because dhiyese ndiriketa chii chakaitika kwasairingira mwana hanzvadzi yangu is missing mukomana kana musikana mukomana missing hanzi chii amheno sheti racho draft racho asi anombonhonga anhonge kaform 1 because kune vamwe vanenge vapa business neshuwa nezvakudaro ndishuwa neandi kuzaza because nechibhombo handising'anga ndisimuprofita vapfanhu vacho itsotsika matsotsi kuti akapusa kuti anozonibhomba inenge ichiitika ndikufembera here vamboenda kurimandiri rimandi unoiti ndibire munhu saka uyu anga achida kurova TFC hanzi tairova TFC angoti angotaura ega zvangu nongoti angodhumuka wega ndakumubvunza ndairova TFC kubva apa kusvika uku jabhira motikari dzemashefu dzemachii but zvakutaura zvese zvakaboitika kumashure kwangu inini mhosva dzene ndakambobhurira dzene ndisina kuita mhosva iyoyo ndaita kutosevha mufana wanga naye munzwa pandasangana nayo ndiwa ndaita kutosevha chita gombe chimawaneya wabhurira munzwa mudhara ndo pakatizvanza ndine jambira motikari ndatosiyiwa unobva nditeera kwamaruva pamwe padheni kwangu ndakuenda kudheni vanzi newe wongoripo pazheti fanira kuti ndoba naye mumzi yangu akatumira $100 majito akati mfana tenda mai vakwa vane love newe nokubuditsira $100 ndisoti majitiwa ndokupi ndowakandudza futi dhipi saka inaisi mhosva yangu kanjara ndinongopfuurira saka watanga kutamba naPeter Malembe rini handitambe naye nanguti ndingomikisa naye but style yayo ndakaimecha kamdara wamonero ndamonera areas yangu mamabva ikoko mamaenda kuZBC bhutsu dzangu futi dzakadhiraisa kwamanamana adhiraisa kwambokwane nemaplasma zvanga kutaura ndakadhiraisa maplasma nemachine bhutsu dzanga achitengesa futi iye ane chidondoro kudayo apa kudhiraisa bhutsu dzo ndopakarwa nemotikari mheno neplasma zvakamutaurira ndakatozviudzwa kunzi kwana Malembe andibira kuno aiza but handisi pakusunga vanhu nekwabira napachawa ndanoketana kwangu uri kupi kwakarwa nemotikari hanzi muna Beatrice ndezvarini tozivo ndezvarini ungamawani but iwe auite 21 Jump Street here nini aujambiro bira mna nobira mda nobira mutadzire ndikutadzira ndo asina chitema nena ndine naye usemshona pamwe pacho nini akangoiza zvinonzi uzi nikusina chinonge chimutadzira vafanira mutauriro vanobira ini ndo vanenge ndiri after navo kuti mamunibire chamumbondirira chii
unorowa here mutoriro anomuturira ndomuturira muturiro ndorova like shitting that vali vavanotoita kunge tisobva wakatotsomwa handakutsomwa but ndiri on tips uri on tips muturiro unongototiti hai chete zvozoita se drug hakuna kusina drug kwese kune drug kutoti zvozoita sei why are you blaming muturiro futi iwewo it's my habit sehabit une makore mangani I'm 32 years old now. aona kuti wachiembera kutanga madrugs here madrugs anga matanga ndiri grade 7 madminox kupi wadziwa dzisapanharira asi dzisapambarai sekondari yangu wakatanga ne bronclear wazoroye modzi mapiritsi emapenzi aya allright madasbam madasbam aya wakazorove kana dzipinda muchrist onet ndasiwa nendege kuti ndiende kucanada yeah I'm a dancer by profession ndara 20 years and I'm tumbuka dance company saka ina ndisisauro kutika agara pasi katipedzise nyaya yako kani kugara pasi pickpocket kuti mnatengesa Christ mnatengesa mbanje titadza kuti hati yangu kuti andisi military kuti tibanapa igara pasi ako and we are based in Canada isn't it gara pasi tipedzise zvati those who tengera Christ izvo zvomdara zve futi zvokuti inini am based in Canada kuti nendege kuti ndiende kuCanada kuti kwanga muri based waifanira kuenda kuCanada iwo unoitei ndaudziva kuti ine dancer by profession waitamba nana Brian Geza Brian Geza saka teacher wangu akaniticha contemporary akagumira vatiri isusu nomurespect azingaite baba fix ari kubrian I don't know kuti ari kueurope pari which country zvamanje but ari kunze kwenyika time isina kuona but unogona kutamba kana uchiri kugona kutamba siyana nezvemutori ndomhanya majaife maiveka plus mune cultural center kakumapitikotu zveropa zibude mudara anditi kungumiswa namapfano wedhe 1 ekuzovhundukoti apa pane hura pasina futi hura allright but me I'm not interested about shoes because ndaitubirwa bhutsu nawo but ndakugaya kuti kadireni kuti isadzukire kustodhati kuti mwana wananzadzi yangu asikuwanika kuti isheti anonzani tatenda awa tichaida chikunzwira anogara padheni penyu nasamusondo fakosi angauya kushow angauya kubhara serenkira allright awa tine chikubvunzira samai manje aisipara here akakuroya aisipara but kutopita deep ane mutotora video interview that interview ideep futi if you want to work with me don't interfere with my family kunda kuita sefu andinongotara zvasoja love panapo asa zvasoja love bhozi vamwe vanenge vachiti pamwe ndikuda zvinhu zvasoja love so vanenge vachinitaurira not soja love sauro akafa kudhara aizvishandira zvinhu zvavo not interested with that fucking shit is business vanotionereyo ngeiyo kunhu kwavo ngori inini don't believe in mushakabu things anditi do your things guys zvinhu zvemushakabu things amundisiya kandakadaro but mada kundikirarisa futi atipi imhosva handisi kupikisa vanhu with the dog with the cat both are both animals ngwanzana ane 8 months isingabude nakutanga kubuda nezvikava sikabude mumba ndichigara nguti padheni ndomiswa nani saka manje madrugs acho unowaona kupi uchigara kuti padheni ndikaona mari ndokwepa kamta unenge wawana kupi mari yacho ushamwana mangurenje ushamwana mangurenje matop shot angu ndo unomborowa naye ndaitomboya ndichivasapota vanoziva kuti pamwe ndopinga zvekupfurira zvangu handisingapfuriri tichita kuti tichite pabopapo allright havaita bo chienda unoona shamwari yako Peter Malimbo apa ndichimbobvunzawo why mantora that interview ndaona kunge uyo ari kukunetsa ukaona Peter Malimbo pane zvamandibvunze mimi on critics and analysis
ayo zvanga zvichishamisa ka alright nanchikudhirowa alright ndada kuziva kuti both international movements makadii tiripo vamwe ine age yangu vamwe ndogona kuzotongepanda kuskira but both of us ayo nanchikudhirowa because step yangu wachirowawo takatopinga kupfuura kufanira because takatomboita iyoyo pasina kumirira kuti hanzvadzi dzavo kana kuti hanavanayo avo vamwe mune muri part of the deal inini manje I used to see with Cynthia Mayanisha. inini manje iwe ke unonisungisa saka ari kukerura vane kuketura ndini here kana kuti vapfana ndiwe uri kukerura iwe kukerura waindono aiva akukerura imwe dhipe ipapo ndini here kana kuti vapfana vene vachiva aya uchienda kwauri kuenda unozvitaura zvisirizvo vaita bho wati wakaita sei munditora yamunditora ika but case after that case ini kesi kupfurira zvangundokirara futi wokirara waita sei futi bonzi kukerura futi kuti vada kudhistroya futi mazimu dhansi waartisti vachiwaya pasitera yavo ndani ada kudhistroya mazimu dhansi waartisti vacho vanodhistroya ndizondanani ndiani zviita vakapenga matororo madrug dealer akuimba ona mudrug dealer akubata maiki akuda kutedzera soja ravo ada kutoimbauke soja ravo uri wedrug dealing kuistera ipapo uri murume mukuru futi hazvibudi wakuzita wakuimba yadhipi Yo. pasitera yeni sini yeni stero yeni inoenda futi sekumberi muchiita magangsters chigangsters chacho chiendeswa kumberi nemaartisti kana vheve zikati kuti vaende kumberi madhiri akaita kunge mime namadipinoxin vanenge vachibheka nekuhecha maizi vachiita chitsotsi chavo mudhanso vachisimbisa maartisti andi kuti kuwadhistroya kamaartisti because ndo pane chikafu chedu kufanira kuvakurudzira dhanso macho kaimbozi anditi kuti idhanso futi saka why are you destroying them futi vakatangwere futi vamwe vacho kuti sauro chaitika vakawanda kana dondoba saka matisi toimba achitya here kuti chachipa chitiza kuyaiti mabharakira ti amatisi toimba chitya kuti kuri kuvhundukiwa nazi understand kuti stera inini handioneke kuvhundu kuzvichenesa vanhu because ndakanzwanza artist wakatarisa vanhu ka hauchatogona kutoimba usati ukatarisa vanhu hauchatogona kuimba audience iriyo mari because muaudience ndo mune mhenya but kune vanhu vazovhiringa saka ndanakurira pamaartist amazon vese vanoimba hapana kuti hanzi ndiani ari kurira pamaartist amazon ndingangoti kirati pamwe ndiye ari onmiti zvangu chinhu vese vachiimba andikunyepa all right kirati ndiye mwene kuti movement zvangu manje ko vamwe vacho vamwe vacho vakuitisirwa crit vane vakuimba nemadrugs ziyana sekarazi zvangu vamwe vacho mutoriro dzega dzega ndivapo yemutoriro imbotaura 5 yemutoriro ndizotaura mazita apa ndingotaura kuti vamwe vacho mitoriro dzega dzega saka ndikabire futi kabhiti iroro kusedi kwangu ndikuti kusedi kwavo but vakandibheka ndirovabhekawo alright kana iri stere business ngaite stere business takasiyana nemaartisti acho because ndo mukubva business chedu but maartist akuwanza mutoriro asi ari kuwanza chi say no to drug abuse say no to drugs madrugs asipo asi kuti ndikumasimbisa kuti kuti ndorova hasitoribo drug yes hasisotaura chii kuti ndikusimbisa kuti ribhowa iyewa harisi bhowa yemudhara anorova madhira kubva notorova but vakurova vakawanda because makakerura akasimba takerura makatikerura mega vazhinji vakurova vakawanda dhara asipera ari makuru vari vakraisova
plenty yendi murume mukuru wawakaona achirova nhingi ani makore mangani? Agripa Nengo murume mukuru ane makore mangani? Munhu muhombe achingotamba naAgripa chief Magwendi. Munhu muhombe handimuzivi, pakundomuziva ndamuona. Mukamuratidza naDaniel zvekudaro. umandoziva nekutafuza. Saka iwe unofunga kuti drug riri kupinda sei muno? Drug ringopinda kudhara pozi drug jina ife rakamiswa pozi is part of business. Sanzoti vamwe vacho mukesi yaKristu yacho isiri Kristu zvakatanga muMarawi. Umwe kuti nguva iyo yablaming Kristu isitera ino yakatengera mubhanji chaizvo futi. And but an understand about Kristu anoziva deep about Kristu. Unofanira kuziva zvemakobhu Marawi yabva Marawi. Pozi ndinoda kupinda futi sera yangu saka ndoibhomba. Anounderstanda nezveKristu anoziva about Kristu. Alright. Se vacho vanoti ndikupengeswa nemutoriro ndo vanounderstand about Kristu. Wozi vamwe vabereki vakuendesa vana ozi kumarehab achitanza kupenga but hasi kupenga mwana imi mutomenesa kurehab nemakutomedzera kuti apenge achifanirwa nadrug jira mwanyepera vabereki kuti uwewa wana umba munonyepa. Saka Sauro airoiwa kutumba kwavo wozi ndiwo main topic soja lavo aitoita iwei. Saka airoiwa futi kuteni kwavo endisa kukesi nekukubhuremai tipedze kubhura ngozi anga sina hama chachichigundura. Saka airoiwa kumba kwavo aipengesa kumba kwavo handi futi ibhozi mese mubhirifeni vasoja lava dende rwese tonishamisa kuti ndimwari here Sauro zvotondishamisa mese bhirifeni iri pakaSauro boys chituna neniwo futi ndototi mese but akune mbere dzakauya dzikati that one more than that one but ndakaifa zvinozitere yacho anditode aiwa toninakirwe nazvo vari ndopinda tipi mudara isi Kristu. Saka chii chikukonzeresa kuti vana chidiki vaite zvinenge? Kune madhara anosanganisa mvura neoiri. Zvane chibhoyi mukati. Chibhoyi nemagetsi panoita spark. Ura chibhoyi nestraight panoita spark. Right. Wagaya wati manje? Mani woza ndina mari muhomwe ndaigara nemari but ndakasichwa ishoma. Hauna ana sendi? Kusungisa Silent Killer. Unamusungisa aita sei? Akidney pamwe nehanzvadzi yangu aChristina taura namudhara kuti muChristina chichavo. Ndikadzokera kumbanzvanga asati auya papere go zvipere mushi ndingoenda kumachite pachitatu ndakamupindira wozi mupurisa wega isingomusaidi wega mukadboksi but zvongade mupurisa ndokwandingodzokera kuduku uzonga chimuzvisimbiso kuti hamuna munoitwa makuita human trafficking kuti sabane women trafficking kuno nota yese handisi kubata handisi kuvhunduka nakuti zvainvovha mufamily yangu ndaizvaivhuvha family yangu ichikudefenda iwo kuti defende iwo kakufamily yangu saka mukazandifenda kukaita mwefamily yangu kandoita sei ichidefenda dzimwe hosha dzimwe kwete zvemunyepa handiitiswe kani zvizvapfana ezaitiswa aiwa ndifa saka ndakaita profession yekutamba muchongoyo pare uchazozosada kuba nekuitiswa kumba zidhudhira future yangu nodhistroya future yangu vakasaka vabhuya mani kutsvaka kuti uya ndanotamba pickpocket kuti
kudhara ndingatosimbisa madhimini kuzondozota overseas profession yake izvitirake asiyana nembanjo zvavakangwarira kana ine dhini kwazotoita dhini nayo futi kuzotamba bhitiresi iri bomu vatinonzani Edin Magwa. All right. And it's a new jump that Babo. I make contracts back to my bank, my friends, outreach. If I play games, if I see games, that I know Pukuta maziso mkati. and this is Kuala Lumpur. Ebo. Pangutsunga kwandinoita ndomuita ndikufunda. Aiwa waita bo. Pasati papa bomda. Kwenda. Yes. Sharp.